Makadini titi. Ndiye amai anowanza kutaura nawo pasora nhasi. My Cloud. Amai tati timboya kuno kumbari mune dambudziko raminaro remwana mukomana ari kuita zvemadrugs. Zvakatanga sei? Pekutanga ini ndeita zvekuenda kunyanga unotora mapuranga ekutengesa. Saka pandedzoka ndiswera kwandaitengesera mapuranga kumba vana vesara nemusikana webasa. Saka vanhu ndipo vakatanga kuuya vachinditi mwana mukuzere kuti akuswera kunonzi kwadhamu akuita zvekutambanje. But inini handazvitambira because mwana wangu angari disciplined. Kana uchitaura naye unoona kuti hana chaputa hana chaita sei aizvivigiridza pekutanga. Anga ine makore mangana pamainzwa zvokuti akuswera kwadhamu? Anga grade 7 kana yekuholiday. Okay. Pakatanga kuita zvemadrugs ipapo. Okay. Achiswereko kunonzi kwadhama kumatapi kumaflatso. Saka pakatanga kuita zvemadrugs. Saka azopedza grade 7 akafa buda ne4 units. Ndibva ndamutsvagira nzvimbo kunonzi kuSt John's kwabhora body. Aenda kwabhora ikoko aform 1 zvemadrugs zvakaenderera mberi. Ndobva azodzoka kumba kuholiday. Zvemadrugs ari kuchikoro kuSt John's. Adzoka kumba kuholiday ari form 1 iyoyo. Zvemadrugs izvi ndakangoramba ndichizvinzwa chimunzi nawamwe mwana nyakuputa ifarest. But ina ndozvitambira ndakati vanhu vanovenga mwana wangu because mwana isikanonzi anogona harambi kutumwa kana akaturwa nemunhu mukuru angasingakwanisi aingoti sori. Saka pato pai ndipo akabva azodzingawo chikoro here St John's ikoko. St John's kwekwe ndobva azodzoka vandamutsvagira nzvimbo kumogeni. Saka enda itoti mwana ari kubuda chienda kuchikoro totazogara ndipandikazomuti aiwa tione mabhuku ako. Ndopandikaona mabhuku emwana wangu akangozara nezvekuimba zvemamusic. Ndikati kwewo ndozvaurikuitika ndozvanda kutoda ndichada zvekuenda kuchikoro ndipe mari da kuenda kunorekodi. Ndikati ina handikwanisi kuti iwe uende iwe uri kuona kuti ndiwe mwana wangu kutanga upenyu unoda chikoro. Uri kuona ninoko vachazoda kuchengetwa newe. Tarisona kuti kuchikoro kwako unogona sei. Saka ndina ndichitoda zvekuenda kuchikoro. Kana muda kuti ndiite business ndingatoita business rekutengesa madrugs. Ndingati handikwanisi kupa kuti uite business nemadrugs harisi business. Saka madhezi endaenda kuZambia kunotora ma-MC emadrinks. Ndichoya nawo chinovachinjisa kudheuta nemasupu. Saka ndaenda ndati ndadzoka ndagara ne50 pass pakaramba enda kumogeni kwekwe. Ndobva ati ndazofunga ndakuda kuenda kuchikoro. Ndobva ndamutsvagira nzvimbo kunonzi kuReliance private school. Ndobva ndatotenga mauniform zvaitotengawo chikoro ikoko. Ndobva ndatenga mauniform ndobva atanga kuenda kuReliance kwekwe. Anenge akaenda zve2 weeks. Aenda zve2 weeks. Nemukomana inguva iko kuenda kuchikoro nhasi. Pandakabva ndazofonerwa naticha kuReliance aimudzidzisa English. Aimuda strict because ainzi mwana wenyu ane hunhu, mwana wenyu anogona. Ticha veye ndipo vakabva vanditi my Cloud aswera kuchikoro ane 2 weeks. Kana ndoti ndisandachanga tamucheka kuregister tikufonera musvike kuno kuchikoro. Pandikaenda kuchikoro kwekwe ndikati aswera kuchikoro. Ndipo akabva auya. Ndikati kwewo mukomana uri kumboswera kupiko. Zvikanzi mama kuchikoro. Ndikati tone mabhuku ako ndinoona mune zvemamusic. Ndobva ndazobvunzwa vamusvika mwana nyamuswerawo mastudio. Kumastudio ndikati mwana wangu atoparara koko kwemwana wangu wekutangwa ndakatarisirawo zvakanaka kwaari. Iwe mukomana unofanira kuziva kuti upenyu hwakaoma sei. Wona iwe baba wako akafa. Iwe ndiwe mwana wekutanga. Izvinezvi uchatorwa zvinehama dzangu nenyaya yekumadrugs kwaukuenda. Tasawane mamiro akaita upenyu. Amai yako ina ndigari pasi ndogara mubhazi. Ndakanzwa kunzi kuZambia masikoni ndouri kubhadhara handigari pasi. Ndaenda kuSouth Africa ndaenda kuti ndikuitirewo upenyu hwako uzoonova nin'ina wako. Iwe mwana wangu kana mamina handiti zvemadrugs. Ini chingoita zvekuimba.
musindabude inini semunhu anongoitawo zvekudhila ndamusiya pamba ari kuita basa ndadzoka poti yekupedzisira yeblack ndakasvika kabika porridge inenge rangaiswa 4 kg yeshuga kana kuti 3 kg yeshuga hamene nemabhodhoro mangani edovi landlord ndowakanditambira kuruti akati tinokudza everyday kuti mwana wenyu anenge akarohwa nezvinhu ngati zvinhu zvidhome here zvikanzi aiwa tokudza kuti mwana wenyu anoita zvemadrugs pinde mona bika poti yakazara porridge ndikapinda ngada kutesta porridge rero ndikatadza kuzvidya ndikangotsva poti iyo ndaisa pasaidi achiuya ndikati mukomana wangadomboidza kuti sei svikana ndabika porridge remunhu wese bvira musiyoni pandakaona kuti hazvishuwa zvinotorwa nevanhu kuti mwana wangu anoita zvemadrugs chokwadi ndaedza kumutora kuti ndimise padhuze ndaenda kunohodha madrinks kuzambia ndadzoka ndandamupa capital 20 crates mumba mai pane ipapo kuchikoro angasaendi zvekuchikoro zvanga zvatoramba ndobva ndamupa ndobva ndakulodha imwe room mataisa macrates ndamuhodhera 20 crates dzake dzemabhodhoro ndikati pekutanga kubhadhire transport kuendesa kudelta ndichakuendesera maems kudelta ndichiuya ndichongokupa masupa uchitengesa sikaendena unorara makuse ndikamuka ndikasvika macrates emusina kana 1 akupfurirana nemumwe mwana wasekuru wangu ngati ko macrates iweyo ndakakupa ndakuda kuenda kudelta tinorwandisa because kudelta upuwe mari munochinjisa zvinhu neproduct sikana da kuti ndingamutsivina nomurovanisira ngapiwa masupa otanguka business kake kuti pamwe ndimubhize zvekunanoswera kumadrugs ndabva ndatoona kuti ndatomupa futi mari toti aende kupi kumadrugs kabisira ndanetsike nonyatsoita sei nemwana usho handadzi yangu yambouyowa yambomurova zvashaya basa ndadzokerwa kumba kwavo vamutoro pana baba wake vagara naye apedzisira tizafunga madrugs umbari vatozongonzwa vakati mwana haasisiko kunoku kati ko mwana haako zvikanzi haako takangobvunza vanhu anga ari panapa takufamba napamunini wacho nagugu wacho tichimutsvaga kunoitwa zvemadrugs mutsvaga mukomana anoimba stereki ndimame yake zvikanzi ko mwana uyo zvaanotaura anoti ndimunomushandisa kati kumushandisa ndotonetseka kuti ko mwana wangu chini ndibva tadzokera kumba nababa wake nagugu wake patikazongonzi mwana wenyu ari pagula apa anenge akupenga pandikabva ndasvika paguru pepevha tamutora ndibva gugu vachavata pamwe chivanhu murori timbofambai nemwana gugu vacho havana tina kuzoende nawo ndakazobuda inini ndibva ndatakura mwana wangu patatosvika pamasuo zvikanzi mame mwana wenyu pana anomushandisa kuti mwana wenyu madrugs akatanga ari mwana mudiki awandisa mumuviri ndikati kai ndoita sei zvikanzi makamunonokera ndikati sika hapana ana zvamunondipiwa here zvekuti ndinoshandisa pamwana wangu ndadzoka nemwana wangu kumba takazogara 2 weeks akabva atiza handinozomuwana zvichose ndagara 2 weeks ndagara zvemwedzi wese ndichimutsvaga ndobva ndasangana nemumwe mukomana ndikati makamupedzisira kuona rini cloud zvikanzi cloud kapedzisira kumona nemumwe murume achita kuenda kusouth africa kusouth africa zvikanzi tototaura chokwadi momsi vandakwira bhasi vandaenda kubed bridge vandatanga kutenderera pamapota ndichimbobvunza makamboona mumwe mukomana akadai anenge achingoimba mwana wenyu muri kutsvaga amai anga nemumwe mukomana zvikanzi kati aureti ndiri kumutsvaga
vandadzoka kunokumba vandagara 3 days. Claude akazodzoka kumba svikani mama ndiri kubed bridge, but ndine umwe mukoma ndikugara nawo kuchitungisa musoja. Ndikati pamba pacho nopasi here zvikanzi nopadiwa mukoma wangu. Ndikati iwe chiregedza zvizvo kuti zvigara pamba uchiita zvemadrugs ako ona chasipesa takushaya zvikana handidi munhu anonditsura zvemadrugs angu. Makaramba muchinditsura zvemadrugs angu muchazondishaya zvachose. Saka ndobva ndakugara nemwana wangu saka ndakapedzisira anga wild akutopedzisira kutondirova vakandikamutsura. Saka manext door pakasipesa tiva horo amai yako nokushupika unoita amai yako vachinetseka. Asi ini chinhu wani chandinotenda una Mwari mwana wangu haabe. Kana ukasiya mari yakaita sei hatori, kana ukamutuma chenji anodzoka achikupa. Atanga kuita zvekundirova vanhu vatanga kumuchikidzira nehama dzangu kati iwe zvauri kuita zvekurova amai vako izvi chiona hako. Tava tagara madrugs aibva kwauye unonzi mutoriro, patangoita zvekuputa mutoriro. Saka akaputa mutoriro iwowo handizoti unoputwa nonoitwa sei. Akasvika atanga kuita chimwe chirwere chekuti hamuke aite sei. Saka ndova ndenda naye kuna dokta kuna pasara wangu. Ipapo kana muchiti hamuke anorara kwenguva yakareba zvakaita sei? Anotorara sengadya chingoita manyoka akarara panenge akarara. Okay. Fanenda naye kuna pasara wangu kwadokta. Dokta efu ati mwana yenyu tikutoshaya titomisa papidrip. Ndakati sei chirembo zvikani mwana yenyu asisina ropa munero nemvura inenge yapera munero. Saka mukuona anenge asisina simba plus mukuona kuchayirwa ari kuita. Ari kuzanganisa madrugs ake. Ari kungoti chero akungonwa. Ndakati saka chisemba ndoita sei zvikani mwana kutoda madrip. Kusika ndakatasa status mwana wenyu zvaari izvozvo ndinoda kuti fanira kutomisa 5 madrip. Munobhadhira madrip 5 uku because angadzoka kuti akamwana kadiki diki. Ndikati 5 madrip chirema mari yacho rega ndinokakuletera. Ndobva ndanokakuleterwa mari yenda zvikanzi inokwanira amai because chitupo chatiri kuda kuita toda kutanga tabatsira mwana. Ndikati mari yangu inokwana kutenga 4 madrip. Zvikanzi alright. Mari yacho ndichangomisawo ndakunzwirai tsitsi. Babai mwana waye vari kupi? Ndikati vakafa. Zvikanzi hama dzababa wake ndikati ndovamanzwa ndichifonera vari kungoti vari kuisa mari pekukeshi. But ndaona kuti handingamirire zvekuisirwa mari pekukeshi kana ndishandise mari yandinayo. Mwari vachandipa. Vanhu Mwari ndivo vanoziva. Vachandipa ndaperera ipapo ndo vachandipa zano. Mwana akaiswa madrip takadzoka kumba. Vakati ndikumuda after 2 weeks ndimuise 50 madrips. Vandadzokera naye after 2 weeks vasikuiswa 3 madrip. Zvikanzi zvatakuita mama mwana ndiramboramba ndichimisa madrip tione chii chinoitika pamwana. Usanga angogara achingoti akakudedera. Manyoka acho asingaperi. Saka mvoti kana imimi muri kumba dzimukwa tichakupai mazuva ekuti muzodzoka nemukomana. Ndokupei uyu mumwe fanira ngoti muchingogara mutori nemadrip makawana mari motenga madrip enyu mogara munawo mumba. Kuitira kuti chero nguva kana mwana zvamubati munongotora drip enyu moya naye ndomuisa. Ndobva vandinyorera tsamba kuenda kurehab. Ndaenda kurehab kwekubva tasvika kwakavharwa kuchinzi nenyaya yeCovid hakusi kudiwa vanhu. Ndekupi kurehab? Kwarera hospital. Okay. Ndobva tangodzoka vanangogarawo naye. Vandaona akutangotimbidza hembe dzake dzinenge dziri mubhegi akageza anosiya kuseri kwemba. Ava ndakavarekidza. Ko Claude chichi kuti hanzi aiwa dzisiye dziri kuseri kwemba ndakambotanga ndichidzitora ndichidzisa mumba. Iye akageza ubva dzitora dzikanda kuseri kwemba. Saka ini ndingazondadzangadza kuti Mwari dzikayadhisa ndazomupana ndatsvaga chisaga. Saka akageza anodzisa musando akadzikanda pasi ndodzisa muchisaga mumo. Odzi wacho odzisa mubhegi make madzinogara. Saka izvi zviri kutoona kuti dzimwe nguva zvinhu zviriwese anenge achingoseka ega achitaura ega. Toona kuti pfungwa dzacho dzatoenda kura pasisina. Cloud mari yekutenga madrugs imataura kuti habe mukaisa mari pachena anongoisiya mukamutuma kunotenga chingo
anongotenga chingwa icho chaDavid. Mari yemadrugs aneiwana ku ikoko kwavanenge vari kumastudio ikoko ndiko anopiwa madrugs, vamwe vanenge vachinwa nembanji dzichindo kwaanopiwa, anongopiwa mahara. amwe anenge angoti kana kuti mufana ndimbiro omupa mufana inotenga apa. Seipopo pane pamwe pekuti angakushandiswa nevanhu vemarima dzefeki vachita advantage yekuti mwana asisanyatsoita zvakanaka. Saka vangopota chimupa kana kuti mari mumutenda mutenga chinhu odzoka nechenjo pamunhu, munhu ende aizobhenefita. Saka inini sami vanenge vari kumba because ina ndirisenze ndinoita zvekuzvitsvagira. Saka ndikatozonzwa kunzi mwana ari kurohwa police station. Ndikati mwana wangu ari kurohwa zvikanzi pandazomhanya police station pandikasvika zvikanzi mwana wenyambuya. Ndikati zvikanzi mwana wenyu wanga ne20 years echidhura akatenga vhesi. Ndikati kutenga vhesi ne20 years echidhura zvikanzi ndikati aiwa mwana wangu ndikada kutenga chinhu anototaura kuti mama ndaona chakati, ndikamupa mari anotonotenga otaura kuti chinhu chiye chandatenga ichi, kana kuti ndotomupa munin'ina kutenda naye anoenda madrugs, mari akatouya chitindura chakatoka mupa anotonotenga ichocho. Zvikanzi mapurisa ndikati mwana muri kurova uyu ana ofisi anotorwara nepfungwa, ane madrugs, akawanza madrugs muupenyu hwake. Ndobva ndamhanya kunokumba ndatova ndakati anotorwara tese mune madrip aya. Ndatotora madrip because madrip ndotogara ndinawo muno mumba in case. Ndikati muona madrip aya ndiake mukomana muri kurova, munhu wautozonzi mauraya munhu mahara, mubvunze munzwe kuti nyaya yacho muri kutaura naye zviri kuenda nekupi, zviri kufamba sei. Ndobva vakumubvunza mumupurisa ndipakazondidedza akati mame mwana wenyu anopenga. Ndikati mwana zvandiri kutaurirai kuti njere dzake dzinorasa munomukwadzira mahara, tiitei tiende isusu kupi kumadrugs kwacho ikoko kwakatengwa vhesi nababa. Ndobva tatosvika zvikanzi vanhu vese pamadrugs ebva vatomurambira zvikanzi aiwa mukomana akapa muclaude mari yekuti atenge vhesi, takatomuona akauya panapa tomuona. Mapurisa abvanzi nemuridzi wepabhesi ipapo here isusu takuku murume wefa tine chandikuda 20 years yangu, murume wefa apiwa 20 years yake. Ndikati vakwasha musei ndakamboya panapa. Ndikati makwana mwana wayauya panapa mudzinge, but imi munoramba muchitora mwana wangu muchimuimbisa, muchiramba muchimupa madrugs, muchimutuma. Ini ndichaizonwira poison panapa because inima mukuramba makamudzinga anoshaya kukuwana madrugs achaharamba achiuya pano. Svika mambo yesu atidedze mwana wenyu, mimi batai mwana wenyu mumusungirire kana pamukota pe asauye pano. Ndikati aiwa mimi makamudzinga auye. Svika ndisatidzinge vanhu because isu totoda vanhu pano. Saka nzvimbo inotengeserwa madrugs inotozikanwa even kana nemapurisa. Vanotozviziva because kune kugule kunonzi kwaterenzi kwakatowanda kunoitwa zvemadrugs, ende iye kana ukatomubvunza anotokudza kwese kwaifield kupi kupi. Saka izvi zvane makore mangani Cloud? Cloud ndinamusvera 2001. Okay. Muchigara naye zvinezvi tinozaida kuti pfungwa dzake hadzisina kunyatsoti munhu here wamunoona imimi kana kuti iyewo anogona kuda kubatsirika imi samai vake toza kuti mafamba nzendo dzinorwadza but semubereki hamunganeti, muri kuona sei imi munhu here anoti akawana rubatsiro kana kuti vanhu vada kumubatsira anogona kubatsirika kana muchitaura naye imi paconversation yamunoita naye? Akawana rubatsiro senyaya yekuti kurehab mwoyo wangu pese panenge ndiri nechifunga zvekuti ndikaenda naye kurehab pamwe zvinogona kuchinja, but kana ukataurawo nevamanofotora kuti kurehab kune basa rei, but munozoti munhu akapfeka bhutsu diki ndianonzwa kurwadza kwayo, nekuti inini mwana ndewangu ndakazvara, saka ndine chinzwa kurwadza kwayo. Vamwe vanoshora, vamwe vanoseka, asi ina ndinowanika rasiri nekuti mwana ndewangu. Ndikawana munhu anoda kundibatsira kana ndikawana rubatsiro ndinotoda, nekuti mwana wangu kana ukanyatsogara naye kana zviri kure unotonoti mwana weko chii chinonyatsoitika.
asi akazoende kumadrugs kwake koko ndopanotozoonoti pane zvakutoitika but ngati iye Cloud muti Cloud unoziva here kuti zvauri kuita izvo uri kuuraya upenyu hwako unoziva here tikadaiso unogona kubatsirikana anokupindura yachiti chii nezvokwataura nezviri zvekumadrugs anototora kuti senini nembanje dzangu nemadrugs angu zvimwe zvitingatowirirani nyange wakaida kuti watomutuma chimwe chinhu kuti aiti anogona kutozoramba kukuitira semubereki ndinoramba ndichimuudza kuti madrugs haana zvaanokupai iwe senena zvinhu zvemadrugs izvi tasaoni kuti madrugs akazvipedzisa zoti soja love haafari mwana mudiki imbona uri munhu aigona kuchikoro itodiwa nematicha zvekuti waitoka rufa kuchikoro warwara maticha aitobvunza kuti ko mwana chikusaiwa chikoro abvangoti mbanje dzangu zviri zvembanje dzangu anditomboda kunzwa muchitaura zvembanje dzangu saka panopamba haputiri zvakanongoputira kubhesi kwavanoenda ivovo mutauro chokwadi pamberi pamwana ndisane munhu abata bhudhu rebhuromu andisane munhu abata mbanje kana muyadhi muno kumona akabata kana fodyi kandisati zvokuti ipapa akasununguka here tinogona kutaura naye here Cloud aripo indauri kunetsa amai Cloud amai Cloud munhu akaita 4 units grade 7 kutaura kuno kutiita kutasa kuti unotiita doctor engineer kana kuti chii amai vari kutiwo vada kuti vakubatsire handiti because chinhu chawakatanga tese tabvumirana panapa kuti mistake handiti wakangotanga uchingoti sekungotesta zvinongoita vamwe rei anongoti testa unzwe chozopedzisira chaamuchi muropa mako handiti saka mai vari kutiwo vara kuti iwewe nesu newe tiise pfungwa pamwe chetechi ubatsirikane iwe wakazvipira here kuti ukatanga kubatsirwa usiyane nezvekuita zvembanje tsva kuti iwe ndiwe first born webaba ndakazvipira kuti ndisiyane nembanje handiti but uchiri kurimemba kuti wakatanga sei wakatanga sei ngotiakanengoina vakona paregula pana 8 pasekuru babatanya pasekuru timsu kwagogonomu na 8 namusengi nomatengera ndakaita wakasikonzi chii wasvika ipapo bcause wanga uchiri mudiki kana uchiri memba wakasikonzi chii nevakomana vanga vari papo kuti utange kutesta kanzi kuti tambisira utsi anzi hausi musuti yatukira zvinoita musuti natozviona zvechiwa fakabikwa maraisi machibaba ipamba ipapo anga asinganyatsondifarira zva anga asinganyatsondifarira kuti nditotyi vaifarira vasekura vaitiri kutambisa utsi chichi wesi ndowaita ndizive kuti pamba pekuenda papa saka drug raunonyatsofarira iwe rinonzi chii inonzi mbanje ndoyaunongoda chiti ndoyanongoda chiti asi kana makotsi wayaya handiti koizvana mutoriro izvi zviri kunzi izvi zvinobva zvasvika pakukurwarisa izvi hazviitiri kuti usiye Cloud bcause ukatora mutoriro ukaona pedzera wakuita manyoka wakuita sei kuti wosiya mutoriro wongotanga kungoputa mbanje chete zviripo futi hausi mutoriro mutoriro hausi kune zvimwe zvinobuditsa mumwe anonzi dhama so berlin chichi osanganisa ngana izvozvo asi norwarisa zvo saka unodi kuzvisiya izvo izvozvo ndosiya ndakasiya anotoona kuti zvesho hazvi kutorwadza kwandira unotofa uri mudikizo handitika but ko ukazvisiya ka tongoti yanombokonzenteta hatisida kuti usiye zvinhu zvako izvozvizvi tikati ngatingoitai zvembanje chete because iwe uri kuzviona kuti zvinosanganiswa zvopedzera zvapinda muropa mako zvopedza zvakurwarisa woniswa madripi saka amai vakati hande kurehab kuti uklinwe blood rako uve mukomana anenge ari healthy akuzviendera kuchikoro unoda ndinoda ko mari yekutenga madrugs munewana hapfungwa dzaCloud dzinezvi azoti ameno
ngamabhazuka zveshuwa tangopinda chero mapinda pangono muhanu anopinda muhanu ndo zvanotanga kutsvaga atakatsvaga munhu uzi munhu tangatsvaga vanhu mutsvaga anonibatsira panze. Okay. Handiti amai Cloud tiri kuona kuti nyaya yehombe mashoko yenyu ekupedzisira kuruzhinji rweZimbabwe takatarisana nedambudziko raminaro ndeyekuti chii? Cloud aripo ini ndotochema nehurumende yeZimbabwe kuti zvemadrugs zviri kuramba zvichiitika zvichiramba zvichitozivikanwa kunzi madrugs anowanikwa apa neapa. Saka dei hurumende one mapurisa vapindira, mapurisa aregedza uori because chinokonzesa izvozvo nekuti mapurisa acho anoita zvekusungana nemadrugs varipo but vanenge vachizoziva kuti hapane madrugs panotoita makore nemakore vanhu vachingotengesa. Saka dei mapurisa anombosungwa vanhu ivavo zvambopera. Izvi zvauraya vana muZimbabwe kwakuti mutorero mbanje, mabhongo, hysterics zvaparadza vana. Inezvana vese ungoti wamira nauyu uri kumudza mwana dambudziko remwana wako anotokudzori mwana wako rakafanana neiroro. Saka dei hurumende yapindirawo. Cloud hanzi wakuimba chimboti paka kakawani kakasomu kakafavorite kakoti wakaoma upenyu wenerera ukachema kuna nokubatsira, wakaoma upenyu wenerera ukachema kuna nokuterera, wakaoma upenyu wenerera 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 chikoro chotogumira munzira nerera munhu inga pandakazvarwa makaita makorokoto mururu dzikarova vanhu vachipembera pembera pembera nerera munhu inga pandakazvarwa makaita makorokoto mururu dzikarova vanhu vachipembera pembera pembera kubvira pakafa vabereki vangu misati pamatama ichatombopera zvipfeko zvangu matimbo nemabvemvese mupengo kutya kwangu mafufu segonzo ninagara chingwa chemamisi nenguva zuva nezuva vangupindira nemato yangu daira nzira yangu tsaira vamwe vanobatwa nemukatimi rwako kuita ngesemazai ini ndinobatwa nekuseri kweri wako regai vakuru vati nzombe huru yakabva mukurerwa pandiri inini parumana nzombe nerera munhu inga pandakazvarwa makaita makarekete mururu tsikareva vanhu vachipembera pembera pembera. Isaya saka Cloud kamba wakakanyora mawedzi acho ndokunzwa anobata pfungwa yacho yakabva kupi kuti unyore kamba kanotaura nyaya yenherera? Pfungwa yakabva kumusha kwana Cloud kuro Cloud akamboita zvigarati inaiti aitutsamwa marwere acho kana mapurisa acho akatusunga Cloud atoti marwere anoita Cloud pfungwa dzake dzinomira musha. Okay, alright Cloud tazvinzwa. Tinana mukumare ndofunga vachakunyatsokurekodha kambo kakwaka kakunyatsobuda vakakuitira video kakari kudodara nice one. Amai Cloud makasununguka here kupa ruzhinji rweZimbabwe phone number kune vanenge vachida kukubatsirai? Taurai namba yacho vachinzwa. 071-812-5401 kana kuti 078-48-65049. Handitya. Saka Cloud mashoko avo ekupedzisira kune vakomana vechidiki vari kuita zvemadrugs tombonzwawo kwauriwe? Kuteerera vabereki zvakanaka kuti mubereki ati mwana ngaite zvakati usabude gate tichi munoziva zvinoda vabereki mitemo yemumba yakasiyana kuti mangwana Cloud futi uchazomona ari kumusha mwe musha wananhemwe musha but zvangotaurwa musha uwu ngazvingoteedzera Cloud sezvariwa musha anzi bound killer. Okay. Wakwarere mpane zvikananti
asumuka tizosumuka vanhu kumbevho ngwendi todezanzi mwana arohwa nekombi kuti arohwa nekombi zvikanzei ndikava ndamboti handisi kuende kokwena anenge achimbofambire chii zvikamana kutedza kusumuka ndondamanya kutedza kanokumira tsvaga mota tienda kwarhospital zvikanzi nemachinji kutanga nemutsvaga mapepa kupolice station tadzokera police station tanyorerwa asorapwa ndofunga kana watotanga zvemadrugs pane zvinotoitika mauri tadzora kuguma kwekwese ari kutopushwa newheelchair asi kugona naumira angopiwa stop pain takadzoka kumapasti 2 kuguma kuma4 ndazosara ndomuka mukomana rowa pasi zvodzoka vamwe ngati mwana wangu adhumwa nekombi neso pane zvimwe zvekuti unozvinyarira wega zvenamwamai namuchingodzidza kunyepa imemi claude apfuura chimhanya apa ndakati asakatoenda naye zvikanzi vamwana imi zvitoona meclaudi chokwadi akatumwa nekombi vakatozotora mota vakatoenda kuhospital vakatosvika vakatorambirwa nzi arapwe vakatodzoka kuno vakatonzi ndaidzokera kupi munomhangara nyaya yenyu kuti muine police report kuti timurapi vachiti vanga vatobuda mubasina kana bhutsu ndikanzi wo zvikanzi atopfuura chimhanya desi ndikati kupfuura chimhanya zvikanzi apfuura chimhanya uyu mapiritsi acho nanhesi ndingori nawo akangwanwa manheru yayo chete mangwana chibva ngofuma chienda kumadrugs kumutsvaga kumadrugs kochiti pamwe mwana anogononga akakwara kamadrugs arimupa zvivindi kutopedza mazuva tisingatomwana chingondona mumhungwa chingonzi apinda arara aenda abuda aenda nzodzi yemwe ndayakazomura wakati uye salopolo chishandisa sisongo uzive kuti pane vamwe vana vari kuda kutobatsirwa sapoto chizonima ndobva vamurova mangwana chakamboita dzinenge 3 days vatoyanzodza kusvikanzi acloud zvifungo kuti achienda kuti madrugs isu ndopakazomenda madrugs kuke kwakazomunwe zvekusangana izvozvo vanditodedzwa namama muname munobongesa vakafa kwasara munemune wame musikandi anogara kwanoenda unorara nasefendo sikandi wakatondidza kuti yavane mwana kuzvaita ndakasvika ndikasomuvhura udesundwa namwana atokaskireto kuti asumuka asi kugona taite sei achingozviitira manyoka kareve ipapo ndikasvika nemama tochiita sei zvikanami yangu ine zvandingatotaura zvitoripo pari zvino ndakutotora mazambia timumoneni tomupfekedza t-shirt but abva ikoko handiti kupatika panomurapisa kwanga kuswa madhiripi angoita zvewiki achitonge atozvisiya pasina maminitsi adzokera futi munoziva kurwadza unoita private kutenga madhiripi kuti aiswe dhiripi tutunotanga tanobhadhira mari yemubhedha mutenga futi dhiripi kutenga futi ndinotogara ndinaumba kana dandotokurakidzai ndinogara nditorina bosi ndinotya kuti zvinongonozomubata tisina mari saka claude handiti uri kunzwa zvekutaura nama izvi iwo ndione chimbo chako chekuti inherera apa uri kunzwa kuti amai vari kuita ndinotogara ndinawo madhiripi auya mugare zvenyu nayo tiwapo kuti kana zvaipa apa munomisa megereka kuti mune makumanya tinotoenda kuhospital kuna basa rangu potobhadhirwa mari yemubhedha potobhadhirwa nedzimwe mari ende munoziva kuti ukatinda kwadhokta kavanenge vari pabhizinesi mupedzera kuti totozokudzwa nezvimwe zvine timwe tumatesti tikukunyeperwa kuti ngaitwe matesti akati saka iwe semunhu unenge uchida mwana kuno kupedza watongofosa kuti ase kutoita matesti yayo
Cloud uri kuona peni rwe inama here uri kuona here kutambudzika kunoita mama ndiri kuona saka uda kuti vasvike rini vachitambudzika kudaro vachikutambudzikira iwewe nechinhu chaunoziva kuti ndikaenda kubhesi ndokwandinonoputa kuti ungotadza here kuti handichada kuenda kubhesi Cloud kusimutadza saka chii chinokupusha kuti uende uko uchiona amai vachitambudzika uri kunzwa vachinyatsotaura andikuona tese isusu kugara pasi tichida isoka kutaura nyaya yako Cloud kuti tione kuti iwechi wabatsirikana waita upenyu hwako hwakaright upenyu hunenge hwarei handidzi hapana manenge achikunetsa uchiita tunhu twako uchiita mari yako chii tarisa chinhu chakabatwa namai ichi ndichako Cloud chekuti iwewe urarama handidzi wavapedza chapera drip iyo yoenda futi unonhindira unoita zvemadrugs Cloud toita sei chingotibudzewo pfungwa dzako iwe kuti uda kubatsirikana sei Cloud amunitsaka anotogara achitogara upenyu kutoti anotomutisa vanga achitotara kuti angasikatomuonika panapa chichi but Cloud kana anenge achida kutoti kana azodaro ka hadi pane vamwe vanosvereredza Cloud manje Cloud anenge agona kugara namama wake mushere chichi kana kuona Cloud aiwa ivo hatina basa navo ivo hatina basa navo isusu tine basa iwewe namama ndosaka mama vakabata chigubhu icho chedrip vakada kuendesa kurehab kuti uite se kubatsirikana zvekuti pamwe vakakutenda unogara kumusha kusina madrugs unobvuma ndinobvuma haudzoke wega Cloud tinokuona wadzoka kuna musha usina zvavo Cloud anoziva futi but chatisiri kuda icho chekuti usiye madrugs ndo chatiri kuda Cloud good good boy